Mamuka sei macomrades, mamuka sei mhuri yeZimbabwe. Day 2 Africa Unity Square, Day of Action. Tinodaira kuti wanga vari kuma-areas vasina kukwanisa kusvika nezuro, nhasi for day 2 masvika maamo mu18 area, maamo muHarare. Then vamwe I think taakucommunicata using maplatforms since tava vanhu vakambosangana nezuro, saka ngoma ndiyo signal is coming. Munhu wese ngaapinde mu18 area muHarare. The commanders are still with you. Then yes, we had unfortunate situations dzevanhu vakasungwa nezuro, but that one leave it to the command. Our people are very safe there. To the police, we send them a message. We'll give you feedback as we go. Vari kuita my investigations, vari kuita action. We are moving on for action. It's time for change. Trotted.